madzibaba murume wangu changa kupenga kubva makuseni ari kurova vanhu. Madzibaba ka chibaba chikurova vanhu. Pana pamasvika. Panonzisora madzibaba gora. Zvese zvamuri kuda zvinopera. Sarfaro. Rufaro kwamuri. Amen. Pano tiri kufamba nekupapayidza. Hey. Ndiri kuona mhepo iri apa. Inopera. Musunungure henyu. Madzibaba ipa tokumbira regerero bozi chikomana tikachitsudzunura. Chiri kurowa. Hayo. Munogona henyu mutsudzunura mega. Aiwa tinogona kumusunungura. Sunungura henyu baba. I don't want peace. I want problems always. Madzibaba. Munhu ari kurova shuwa. Ane power. Funka. Jesus is Jesus. Ati ndimati musunungure madzibaba pedzana nemukomana ye. Thank you for watching our videos. Please subscribe to our channel, Juruth Comedian.